Koja nake. Mira babo sha, mira. Kwa wangu mira, waza kuzirundiona za kuruja sebu. Kodaro mani. Naiwa. Mira hapo, kwa chiuru manyire kunukudeza. Hai, umpesida kudeza zvakanaka asuri kuingunwa. Uruja sebu. Bafana vemavharuvharuka unongodaidzira unge uri kuona chimwe chinhu murodi. Nhasi ndamva nemavharuvharu manje. Nhasi ndokakona mva nemavharuvharu. Inini manje wakuti mva nemavharuvharu. Asi vamwe pesa vataita madhiri taita chese. Sadaro. Iwe tarisa zvawakapfeka nezvandakapfeka uri kuona zvichipindirana. Aiwa, zvine basa rasanditakura chichamba chese. Nai, watozondiramba nhasi iwewe, hausadaro ndezviwe. Kotanaka chi? Mama, inzwai, indi kumudza kuti inini zvokuramba ndichitamba nega handichada. Tasezvo anopfeka nezvandopfeka zvatosiyanazvo. Ndoramba ndichitamba naye pakaipapa iye achipfeka mabharubhara. Iwe unomuudza zvakanaka kuti iwewe wakachinja sei mukupfeka mabharubhara uchienda muhembe dzakanaka. Nepaunodzitenga unofanirwa kumutaurira. Nai, unongokoperoka uenda kushora. Unobva wafututa kudaro kubva wafututa. Mudze. Inzwa mwanangu, uya pano. Ndichatode kunzwa atondiramba kutamba neni kare. Nai, aramba kutamba neni ndokona zatonyengera kutamba naye. Nai. Kupfekwa mazana ezvimanje. Inzwa mwanangu. Chiteerera. Iwe utaurira mwako kwaunotenga mbari. Iwe shamwari, inini ndinotenga hembe kunonzi kuZimlash Closet Shop. Zimlashi? Zimlash chiko ishopu inotengesa masutsu andikapfeka. Ukunzwa? Idzi yasiyana nezvi zvembero izvi ndezvembero izvi. Indopfeka zvinobva muZimlash Closet Shop. Ukunzwa? Ndo munotengeswa hembe kubva kuna mama wangu nasisi wangu. Inzwa kamwanangu, iye zvine nguva yekuti ufambirane nenguva, wazvinzwa? Kwete kufamba wakashama kudai. Hazviite izvi mwanangu, chiuya muno utore imwe sutu ya uya te. Sure, sutu ini naweka sutu. Nakuveka sutu, nakuveka sutu. Usadaro. Uya upiwe imwe yacho.